Minister Mombeshora aiwa oya achifaiwa nevanhu kabisira achimubvunza vachiti yes we are seeing you Minister Mombeshora and munoratidza kuti mune capacity yekuita great things but tinotoshaura kuti muofisi macho makagarirei saka basa ramuri kuita kana iri salary yamuri kuhora muri kumboihorera chii maquestions ekuti vanhu right now vane maquestions akadaro mupfungwa dzavo but anongoramba angori unanswered and people they do not want maresponses kubva kwavari noda kutonza kuti aiwa these guys I was just ashamed. Sanambira mashuka kudanyirwa pana panobva subscribe like on the bell icon timina mkozwa vanoposta Minister Mombeshora muri kuona ava aiwa sekuona kwamuri kuita anokuva bright kwavari vanodanyira chiti just in case you did not know that Zimbabwe is a Minister of Health. This is Dr. Douglas Mombeshora, Minister of Health and Child Welfare. We are also worried and asking the same questions with you. What is he doing in the office and where is he really? Ndomashwa kuda chibvunzo nevanhu achiti aiwa nyika tiri kuona kuti right now the situation mumahospitals, the situation iri kuonekwa kuma-ambulances right now munhu anozoti akafondera ambulance kana yatouya aunotopururudza kana line yacho yatoenda through aunototenda Mwari. Right now vari kubvunza chiti arimboripi minister iyeye vari kumboita basa rei vari kumboita nezvei mari vari kutambira vanoitambirira chii just because they are seeing kuti kumahospitals kwacho zvinhu hazvina kumira zvakanaka kunyange kunokwanisa ma-death traps people and their relatives they are dying nekuda kwevanhu avo vanoneglecta avo maservices evanhu vakavaisa onto power again. On top of that mashoko atiri kuona panguva ino yatiri kuona macause of the resignation nezvigananda pamwe chete nemutungamiri wenyika auramba ari high. Tiona vana bomushogeza right now they are onto hiding havadzozikana kuti vari kupi vakabuda munyika just because vanotoziva kuti the regime vanozama ex ayo and to oppose it vanofanira vatori avo kuti zviri kuva vibrant. Tudze mafungiro enyu mati kudiwa pamusoro pechiitiko ichi vapinda comment section menduze mafungiro enyu so subscribe or like and on the bell icon.